Isapo. Baba Isapo, nyuta ikecho. Icho kwa demu ya Zimbabwe kanzule mkana kuti mamuka seko matima na osanyika ino. Sezo muri mimadzishe matsepu. Harushidwa kuti varungu vatu vazungu vatu. Vatereri vendefenyuru. Rega ndisema kuti chiti mamuka seko matima na kwesikoni koko. Mungabe munyika ya Zimbabwe kana kunze kwenyika ya Zimbabwe. Ndino zviziva kuti muri ya Zimbabwe. Mungabe muri mukombi. Mungabe muri mubhasi. Mungabe kwa muri kufamba ikoko. Kana babasa pa muri kusevenza ipapo. Vamwe ndiro zote uri pamari varungari vekuchema. Vamwe varungari vekurwarirwa muzvipatara. Pese pa muri babo muri ya Zimbabwe. Rega ndiko kuzivisa kuti izvo kana uchiona kuti iwewe wakabata ndefenyuro pane mumwe wako asati aziva pane mumwe asati azvinzwa ari kure kana kuti usati wamboona ndiri kukumbira muri yeZimbabwe tora foni tora ballpoint tora chinofambiso wobva mushevedzera kuti izvo manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo ndefenyuro inoteerera nedzimwe ndefenyuro the whole nation on one session paka Chiredzi chakuchiredzi chiri kuti tani icho kwadi muri yeZimbabwe kandi kuzivisa ndiri mukati mekupinda mukati menzimbo yepachiredzi mandiri kutaura pamusoro pezvino zviri kuitika muri yeZimbabwe nyaya yekuchiredzi yandiri kutaura panapa inyaya yekuti kune murume akatengesa imba yake 7 rooms asi achienda kuno Roger Baba Isapo akatengesa imba yake achibva aenda kuno Roger baba Pati chikonzero ipapo mukoma KB murume izvo akaita akatengesa imba yake achibva aenda kuno Roger aenda kuno Roger zvakare imwe imba yaanga kuroja ingori imba ingori maybe 500 meters kubva paimba yakatengesa achienda kunogara paimba yekuroja munhu wakatengesera imba mukoma KB dambudziko riri pazuva ranhasi pamunhu wakatengesera imba nderekuti imba ishi ine ceiling mukati ndo zvinogara zvinoda imba kuti iyevetsi ionekere usaonge uchitarisana nematirasi ezimba kuti ona imba mwena wayo mazibhesa akaita sei so muridzi wemba yemukoma KB ari pari zvinozvo vakatobhadharana vakapedzerana ende imba ine zvairi mukoma KB vanotaura kuti kwanzi imba yaifanira kubva pa 27,000 uchienda kumberi asi imba yakatengeswa ne16,000 panga panika kumhanya mukati zvadaro murume uyu ane family yake atenga imbai ari kugara mukati memba izvezvi mukoma KB vanoti dzimwe dzenguva vanonzwa munhu ukuti anenge achitaura ari musiling kana uchipinda mumba panoita singe kuti munhu ari kuseka achitaura nezita riri kupinda mumba kuti nenge ari kupinda but iwe ukazvitsvaga unogona kusheka kuti zviri kopi but vakazoona kuti no mazwi ndimanzwira nzwira atainzwa ise anenge achibuda musiling nokuda kwezvakazoitika manje so kana muine ceiling mumba vanoisa way yekuti kana mumwe munhu ane zvaroda kushanda mukati mumba kunyange magetsi pekupinda napo ndepapi kozoita mamwe masiling ari kumazuva ano ekuti anongoiswa pa every room rinongobva rakadaro hapana pekupinda mukada kupinda munotopasa ndo ceiling iri kupi iri kuchiredzi kuti imba ikangovharwa pese hapana pakavhurika but vakazoona rimwe zuva munhu ari mumba umu achibuditsa musoro chitomuna kuti ceiling mune munhu usiku vakarara vanhu vairutsirwa pamablankets kurutsirwa chako chakuka kuti paunopepuka una mama mune chiedza but vanotarisa mudenga voona zviri kudondera pavarika vari kuona fese yemunhu ari kurutsa achirutsira pamablankets but zvakataka kuitika kudzimba dzevana nemusikana webasa kubedroom kuna baba naamai zvaisaitika but vakatomboti iwo vanozomuri kutaura chokwadi here izvo waisingaitike patiri zvakazoitika kuna baba vachipinda mumba vachifamba nemakumbo kudaiso kumapasti 10 dzekuseni varutsirwa chii chiri kuitika panapa kusvikira baba iwo pachavo vachivedzwa nezita but zita pavakashevedzwa nezita ravo zvakazoonekwa kuti zita ravo vari kushevedzwa harizi ravo but rakafanana nerimwe zita remhuri yakabva pamba paino yakavatengesera imba baba apa vakaona zvichiitika nekuda kwemazuva mashoma ndokubva vaenda kumunhu akavatengesera imba akati baba ndiri kukumbira kuti nditaure nemi chikonzero chiri kuitika kumba kwangu hazvisirezvo inzwa zvakataura nemuridzi wemba akabhenga ari muridzi zvikanzi pamba pamuri taura ndepapi zvikanzi pa 1164 Bozhongora way zvikanzi 1164 Bozhongora ina handigari ikoko ine ndogara apa zvikanzi amugari ipapo but ndo baba kanditengesera zvikanzi ichisiri imba yangu zvauri kusangana nazvo zvese havisi zvangu ine ndokusungisa mukoma KB zvinorwadza apo munhu akabudisa 16,000 haana 1 week akusangana nezvinhu zviri kubuda zvikanzi ukandiudza kuti imba yangu ukabuditsa bepa rako izvezvizvi rinokunzwa kuti bamba ndepani
sukanzi aiwa ndiri kutaura nenyaya yekuti takatengeserana andi ndimakanditengesera ere imba ndoda kukubvunza kuti zvandiri kuona uku maizviona ere kana maizviona makaita sezvidarike saka ndoda kutobvunza baba vakaramba kugamuchira zvachose vakati inini nyaya iyoyo anditeerere nokuti abasi baba bangu zvakaita kuti munhu akatenga imba iyi azive kuti baba kutengesa kwavakaita imba pandaiti imba yakachipa handira kugara ndaziva kuti hakusi kuita sei hakusi kuchipa asi baba pane zvavakaita sei pane zvavakatisa ndokubva vaita sei ndokubva vanyarara baba ndokubva vafamba vari mukati mekuti vada kutsvaga vada kutsvaga mubatsiri kuti avabatsire ndobva vatsvaga mubatsiri vatsvaga mubatsiri mukoma KB chokutanga chavakaona chimbuzi chakaitirwa mumba mwana uyu pakazobuda nyaya yekuti babava pavakatengesa imba vanga vasina 5 days vabva kuviga mwana wavo ari mwanakomana angaine 11 years angashaya mwana uyu mafiro akafira ari pamba ipapa akafa achidya chikafu ari mukati mekudya chikafu baba vanga vane mudzimai but mukadzi uyu mwana uyu akafa angasiri mwana wavo nemukadzi wavari kugara naye pambapa anga ari mwana wavo nemumwe mukadzi wakaita naye mwana kusaidi mwana uyu vachibva vaenda kunomutora vachitizwa handina mwana anogara musango ndikukumira mwana wangu auya kupi auye kumba mwana uyu anamboita 3 months achibva afa achidya chikafu zvikabuda pachena kuti baba ava vakagara pasi nemukadzi wavo vari mukati mekuzama kuti vari kuita sei vane zvavarikuda kuita ndo vanga vane chikuita pakufa kwemwana uyu but mwana uyu haana kukurira pamba apa aigara kumba kwaamai vake ndo vakafamba chibva vasumudza mhepo pamusoro pekufa kwemwana uyu chibva zvitava kudzoka kuna baba ava baba vana kana kusagara pamba vanga vakuona mwana uyu achidzoka pamba ende achitaura kuti makandiurayirei vese nemudzimai wavo mudzimai pakaitika zvinhu izvi akatombotiza kuenda kumba kwavo asingagari pamba so iko zvinozvi mhepo ichibva yadzokera kumba kwavari kugara kuya ndo kwanga kwakuitirwa zvinhu izvi but pakakuitira zvinhu izvi havazi vanhu vese vaita zvokurutsirwa munhu aita zvokurutsirwa ndibaba vanhu baba vepamba apa kunyange vari kubasa vaigona kuudzwa nevanhu kunzi mambotiraseri kumusana kwenyu onai zviriko but angasisiri marutsi manje vanga vakutoisirwa kunyange nechimbuzi vari pavanhu asi ivo vaisaona vanogona kungodzwa nevanhu kunzi hei mamboona here zvipamuri tarisai pamuri paitika zvakati nezvakati votomhanya kubva kubasa vakutoenda kumba kana kuti vari mukombi kuenda ndirika vanogona kunzi munhu ari padhuze vati baba maregere kuchovheka kana kuti kondakta komunodire kutiisira mukombi munhu akadai so onai zviri baba vanotovhunduka ipapo votodzokera kumba saka izvo zvekutanga nezuro vanga vakuti ivo havasi kuenda kubasa nenyaya iyi but baba ava ndo vakatanga kuudza nyaya kwandiri inini kwete muridzi wemba anga akunetseka vandupa nyaya izvi ndisati ndaitaura ava vanova ndo vakatenga imba iko zvinozvi vachibva vazouya navo ndo vazivisa kuti kune nyaya yakadai zvokanzi ndiyo nyaya imwe chete inini akakuudzai ndakanditengesera imba inini ndiri kutaura ndii ndakatenga imba asi baba vaiko zvinozvi vakatobva pamba vachakwanisa kugara pamba nekuti mwana ari kuita sei ari kunetsa asi vana vakasiya pamba vari kuti nai baba hamukwanisi kuti mubve pano pamba chamunofanira kuti muite sei mugadzirise saka vana vacho ndichipinda pano pabasa izvozvi ndaona missed call dzekufundirwa nevana ndobva ndaona missed call yemukadzi handisi kuziva kuti pamusoro pezvaitika zvekurutsirwa baba ava vachiti kana vachifamba vanogona kuona kumusana kune chimbuzi kana kuona pane trousi ravo rinoratidza kuti pane zvaitika kana marutsi hakuna here zvimwe zvaitika right ngatidzokere kumashure vabereki vanga vane imba yavakazotengesa iyi vane mhuri yakura sei baba vatori nevana vatori kusekondari asi mwana akaitirwa zvinhu izvi mwana aine 11 years asiri mwana waamai vari kugara pamba pane murume mwana akaitirwa pasaidi baba vakatoendeswa kudare vakanzi mwana wenyu uyu but ivo vakazoti ivo kana ari mwana wangu handisi kuramba ndichachengeta but ndiri kukumbira kuti mwana wangu auye pamba vachibva piwa mwana kumba but anechi aine 11 years aenda ikoko anambotora nguva yakareba achibva afa mukufa kwakaita mwana uyu baba naamai vane chekuita nezverufu rwake ndo zvakubuda manje kuti zvakutobudiwa nemunhu auya kuzogadzira pamba apa iko zvinokuti bana uyu ana 2 weeks afa pamakatengeserwa imba iyi ende mwana uyu pakufa kwakaita pane zvanga zvakarongwa nezvanga zvichiitika but hazvina kubuda chikonzero amai vemwana vakafamba vakazvinzwa vatori nezvavakaita saka mwana yakundikana kumuka instead yekumuka pane zvavari kuda kuti vamushandise ari kumuka achidzoka mumba but pano paakafira ndo paari kuda kudzoka ari kuda kupatsanurwa kuti atevere kune vakamuita zvinhu izvi asadzoke pano pamba panove ndo paakafira mushure mekunge mwana akudzoka vabereki vachibva vatengesa imba iyi 16,000 vakaenda kunotanga kunoloji right munhu akatenga imba ndiye akusangana
nimbonaona ndosanga nimbonaona kuti anenge achirutsirwa mwana achionekwa msilingi iwo baba pachawo vangasingazvione vakaguma vakuita sei vagurutsirwa kunyange vachifamba ndo pakanotsvaga mubatsiri atsvaga mubatsiri ndokushevedza munhu akatengesa imba asawira uyai pano wangu imba takatengeserana but pane zvinhu zvandiri kusangana nazvo pano imi pamaigarawo panapa munozviziva here makambozoona here baba varamba kutaura zvikanziso usandiudze kuti panapa nekuti imba ndakaitengesa handichatauri nezvepanapa chikonzero ukatenga imba iwe patiwo pamba pako usandinetse ndokusungisa right saka munhu akatengesa imba haasi kuda kunzwa nezvazvo haasi kuda kunzwa nezvazvo uyu muridzi akatenga imba uyu ndiye manje akutotsvaga kuti abatsirika andimaona but izvezvi manje akabva aenda kunobatsirwa zvinhu zvakuchidzokera kuvaridzi vepapi vekumba manje ndo vakungonikwa chero pavari kufamba vachinuka dzimwe dzenguva kuseri kwehembe vakapinda mukombi kana kungorutsirwa ari pabasa kunzi aiwa dzokerai kumba hone zvamuri iye haasi kuzviona zviri kuitika but ari kuzviziva manje kuti zvakamboitika mushure mekunzwa ari kumba kubva pavatengesa imba saka munhu akatengesa imba akudzokerwa nemwana wake pese paanenge ari anogona kungoonekwa ane marutsi ende pakutanga paitoshevedzwa nemazita ende seri paraishevedzwa muridzi wemba zita rake rakafanana nemunhu akatenga saka mwana uyu paaitanga kusvika pamba aishevedza zita usiku kuti muridzi angatenga imba aitofunga ndiri kudanwa zvikanzi aiwa hausiri uri kudanwa ari kudana baba vake one serero futi ya zvakaoma ichiredzi 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudinuko kubudikidza kane iyo yekuchiredzi chogweja nyumwawo iwe mari yakatengwa nayo imba iyo yaifanirwa kukupaka mibvunzo kumutengi uyo kanyemba mutsa Alec Gweja Desire and Discuss gwededza London chingaipe Victor Katiyo Nobet Chabeta Kamanura Tinashe Gotora Mainosa Maimakoni Robert Veremo Prominent Mandombo Regai Samuel Gwaya Traimo Liba ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndiriku Kenibone zimwe nguva unogona akakudzikisa mitengo wechinhu chaunenge uchida kakutenga nokuda kwekuti unenge uri panguva yakaoma handitika ndosaka vazhinji vachitaimiraka December January February vanhu pa back to school paya munhu anenge akaomerwa anogona kakutengesa mudziyo nemari shoma saka uyu aifunga kuti pamwe munhu uyu ari pataiti pane zvaroda kushandisa mari chimbi zvikanzi ndazviwanira kaimba yangu 16,000 vakomana hamuchade kugarika inorwadza chokura ya mwana icho anzi ndoda kubvunzawo kuti saka baba ava vari kugara kupi uye akatenga imba iyi ari kugara kupi pari zvino ndinonzi baba Sandra Moyoshi kwa mutoko pachisambiro baba Isabel akatenga imba aripo mukoma kebi akazomhanya ka zvakaenda kwa uyu kwakurojo ndiko zvikativera zvino ndokwazviri ikoko kuva vari kubvunza kuti sei baba ndiwo vari kumbunyikidzwa kuti baba vari kunetswa nemwana wawakauraya ko mudzimai wacho sei asiri kuitwa izvo aikuziva pari kumbunyikidzwa murume baba ndo vari kumbunyikidzwa even vasipo pamba vachitofamba vari kubasa kana mukombi kwavari ndo vari kusangana zvinhu zvemudzimai haana zvari kuona right nyaya yekuchiredzi iri pachena kuti murume wekutengesa kaimba uyo anoziva zviri kuitika pamba apo ndezveurombwa zvakaitika neuyo wekutengesa imba ndosaka akana Roja mubatsiri dai aitaka kuti zvinhu zvake zvimutevere kwese kwaanoenda kuno Roja ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown pa Glendale ndimorudzai gejo pfapfaidzai tozopinda Zimbabwe ndirimo mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika inacho munofambidzana nacho muri yeZimbabwe chandakubata nekupfapfaidza regai ndikuzivisei paka Harare Hopley muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panguva ino inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Harare mukati meHopley nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe yaitika usiku hwadarika uno pane varandakadzi vanga vachiroja pana dzimwe 2 rooms vachigara ipapo vakadzi ava vanozivikanwa sevakadzi vasina varume kudaro 1 haatozivikanwa kuti boyfriend yake ndeipi nokuti vanenge vachingotamba vachida zvari kuita koita 1 anozivikanwa boyfriend yake asi boyfriend yake anozivikanwa haigari mukati meHarare ane kwaanogara achiita zvichikorosa okay murume uyu anova ndiye ane boyfriend inozivikanwa akauya nezuro asvika
anonzi ane maonero akaita kuti maonero aya vana ava musikana wangu anenge zvari kuita semamwe mashoko ekuti pane mafotos akaonekwa mufono ekuratidza kuti pane kumwe kupfeka kusiri right kana kuti pane kumwe kuhagana kukumirira nevamwe varume asi achiti iye ndini ndiri kuchengeta girlfriend yangu. Auyo anova ndiye muridzi weboyfriend ndovharwa tobo mabulandu tobo ndovhatisa nzaranzanza kumhanya ndovhatisa atiza kudaro shamwari yemusikana uyu waanotamba naye ndobva yasara. Pasara shamwari iyi ndobva yatanga kupfapfaidzwa nemuridzi wemuchinda nemuchinda uyo arova zvokuti pane kufungidzira kuti ruoko rwatotyoka achipfapfaidzwa ende achibva pano anga achichema ende akumberi anoratidza kuti anga achiredza mhere wedzera mhere sokuti asinge munhu ari kuteverwa achiramba achida sei achirohwa. Kwange kuri kumapasi 10 to 11 usiku wadarika wanesoro kumapasi 1 past 2 muchinda achibva adzoka ndobva aisa moto muturumu dziya. Mashoko andinako pari zvino ndekuti nyaya isati yasvika kumapurisa anove ndiye musikana uyo akonzeresa ane muchinda uyu ari kufungidzira kuti ndo zvaitika hataana kutava kuenda kumapurisa abva taka kuenda kwakansela. So kansela vatuma vanhu vauya kuzotarisawo tiri kumirira kuti iko zvinozvi ndichabata kansela ndichinzwa kuti vari kuti kudii uyezve azoenda iri kumapurisa nekuti vanogona kuzoita zvinhu izvi mapurisa. Rimwe shoko ranga ndiri mukati mekutaura nevanhu vanoti nyaya iyi haitangiri apa bhosho haigumiri apa noti muhopuli chete asi nyika yese sezvairi ndine mashoko andapiwa nevamwe makuru kuti tiyambirane panyaya idzi dzerudo nemunjolo. Right, vakuru vati kudini? Vakuru vanoti ivo iri korora iri kutogona nekugarisana vese zvinoyemurika asi vanhu ava ari mukuwasha dondo nemuroora dondo ndiri kuzama kutaura vanhu vari kugara vese vasingazivikane kumba kwemukadzi nekumba kwemurume asi vaine hunhu. Koita vanoti ivo ndiri bhazi every bus stop ndinomira zvisinei kuti rine munhu ari kudzika kana munhu ari kukwira. Apo ndipo pane nyaya. Pane vanhu vari kuita ukama hwekunyengerana hune feki mukati hune kubiridzirana but pakati pavo paine mumwe anoti iye ndiri kusafa ndini ndine zviri kubuda asi ndichivandwa nekuseri asi vachigara vari vaviri. Vanhu iva vanokuda kwokunyengerana wani akazoona zvaanoona akashayikwa munhu ane mutsura kana kuti iye akasaenda kunoudza mumwe munhu kuti wedwei ndibatsirei pari kuita ropa nerudo rwekuvandirana. Ndizvozvo zvinhu zviri kuitika kuvanhu vasina kuroorana zvinhu zviri kuitika izvi kuvanhu vakaroorana mukazvinzwa hama dzangu muri kutonzwa kuti kune murume ane mukadzi nevana 3 akatoroora akachata asina zuro ari kunzi akaponda mukadzi wake. Wai pane kuvandirana kuri kupinda pakati vanhu havasi kubudirana pachena. Vanhu havasi kubudirana pachena mukoma KB panyaya dzerudo. Saka pakati pevanhu 2 murume nemukadzi pane mumwe munhu anoti akazvitarisa anoti ndini ndakuvara kudarika mumwe. Amwe anoshinza kuti ndiri kubhadhara rendi ndinotenga chikafu ndindochengeta mhuri asi ndiri kunotsvagirwa mumwe munhu chakashashayiwa munhu wechii munhu iye akashayiwa kanselingi padhuze dhuze ari kuponda munhu. Kana mozogara baba pati yes munhu anonzi discuss chigwededza ane pamuromo anodena mujolo atina zera nawo atita bvunzai bhosho mazeta asvika papi apinde pagrosari baba Isabel ngatibodzoka kuhopley. Muri kuti vakadzi vaviri ava yes vaigara vese pamba imwe chete pamba pamwe chete i2 rooms. One anga ane boyfriend yaizikanwa yes mumwe wacho anga sina. Uyu anga ane boyfriend yaizikanwa ndiye akazoonekwa ane mumwe murume yes neboyfriend yake inoita zvechikorokosa small scale minor. Yes anditika so paakasvika murume unexpectedly achibva aona girlfriend yake ile mwe murume kumba kwako akufonewe kuti ndiri kuuya kandimbakoka chikopa chibva chati mukadzi achibatisa chikopa chibva chasara ndo chakabatwa chikapfapfaidzwa. No achisikomba chakapfapfaidzwa uyu mukadzi uyu paangona kuti nyaya iri kuitika akabhatiza nechikomba changa chisipo asi akangooneka kuti zvaari kuita ndezvemujolo asi ari munhu wangu. Ndobva takakubvunza akaonekwa sei kuti ari kuita zvemujolo ende mufoni muri kunzi maonekwa mapics ekuratidza kupfeka nekuratidza vamwe nevamwe varume
mufoni girlfriend murume pasvika kubva uko kwaanga achikurukuza achisvika kuhopley chii chaona boyfriend ipapo atonzi aona timu iri ichiratidza kuti raenda kubasa ndobva wazoriona ndobva watarisa foni ndokuona mapiksi nekuratidza kuti vanhu vane zvavari kuita mukadzi aona kuti zvinhu zvaonekwa izvi ndobva rwatobo achibva tiza paakatiza akasiya paine shamwari yake imwe yechikadzi shamwari yake imwe yechikadzi hapana boyfriend apa hapana boyfriend aiwa iye muchino ndiye boyfriend ine munhu wayo wayaona kuti zvairi kuita izvi akuibvunza girlfriend ichibva rwatobo iye achibva asara aine shamwari yegirlfriend yake shamwari yegirlfriend yake ndo yarova kusvika pakutyora ruoko ende shamwari yacho inova ndiyakonzeresa iyi yarovesa mumwe kaiga yatozouya kuseni mushure mekunge imba yatopiswa ndo paenda kuna kansela kunoenda sei kuno report izvezvi ndiri kuzama kuti nditaure nakansela gono ndinzwe kuti zvakamira sei boyfriend haina kubata girlfriend ine chikomba haina kubata munhu aine munhu yangofungidzira nekuona zvekuti mufoni zvatiri kuona izvi saka paasvika atora foni kugirlfriend yes achibva atarisa mukati ndokuona ndobva aona mapfekero ake asiriwo nemamwe mapiksi kuti pamwe mukufara mune kubatana nevamwe vakomana nevamwe varume yes ndopaabvunzwa kuti chii achibva atiza ndorwatobo achibva asiya shamwari yacho mumwe mukadzi waanogara naye ndiye arohwa iye ndiyazonzi saka neono sezvo ndiyarohwa saka aroverwa chii hei baba Isabel regai pari zvino uyembe right moto hausiye zvese zvatsva hapana chabuda zvinhu zvatsva hapana munhu angari mukatimo aiwa munowo munhu akuwara hapana munhu akuwara ya zvakaoma 8 minutes past 11 tsudzura chimwe tinzwe ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ndingoti paka chegutu chiri kuti tani muri yezimbabwe kushaya kune zvimwe zvakunokonzeresa regai vanhu vatero chiti nhamo urombo kana kuti toita sei kuti tisvike pane imwe nzvimbo kune vamwe vanhu vanopinda muzvivi kana kuti vazokwanisa kuita zvimwe zvinhu vasina kuziva kuti vanoita sei nekuda kwezvikonzero zvakuwanika panzvimbo kuja kuti ndine mwanasikana ari kuchema mukoma kebhi nokurwadziwa aenda kuvabereka azama kuchema but hapana chiri kushaya nekuti iye hana chekubata ikokuenda hapana mwanasikana ngachigara nemurume wake achigara nemurume wake ndokubva vasvika kuti mwedzi wapera imba yavari kugara ine varidzi iroja rinoda rendi ari kuda kubhadhara rent ndokubva mari yerendi yashayikwa yatadza kubatana mari yerendi yakabva yatadza kubatana mari yerendi yatadza kubandara muri yezimbabwe mukadzi uyu achibva onogara pasi ndoita sei inini panapa ndiri kugara handina mari yerendi iko zvinozvi landlord akuda mari yake saka mwedzi zvawapera ndisina rendi ndoita sei ndokugara pasi nemurume vachizama kuti vangaite sei kuti vawane mari yerendi but can't get mari enda kuwanikwa mari isina kuwanika mukoma KB mukadzi uyu ane hama yake irimo muchegutu inemba arige ndirotora nasisi wangu amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko akananga kwa sisi kunotora sisi azvina kumira muchekumba kwedu kunyange uri upfu kana shuga tinokumbidzana ndo ukama zvisozvo kunyange pasina ukama mu next day chaino uzwa kuti wedu we vana vakuziya nenzara iyo mari yerent yaifana kubhadharwa imari imba yetu was $60 $60 2 rooms paida chi $120 okay ashawa mari ndokuenda kwa sisi sukanzi pana pandogona kupa ichi 1 room mwana wama yangu andikasiyo zvichitembera zviri nemurume wako uyai pano okay mai guru sisi havana murume asi vanemba muling'ina ndiye ane murume asi haana imba haana mari kubhadhara renzi ndobva vasvika kugara paipai vatopiwa imba dzavo dzokugara paipai 2 weeks chete muchato wanga watowapo baba munini namai guru vakutotamba isi vakutodanana kusvikira muning'ina zvonekwa sisi chii zvikanzizvo haundibvunze izvozvoka kwenu ndakatoona kuti zvinoita haisi Moses papa Isabel muning'ina achudzwa mashoko namukoma akati kudini akachema kazvirika kati ndoita sei kuti ndibve panapa ndikapopota ndinoisirwa zvinhu panze medziyo handina imba ndokuenda kuna amai vakati vana uyai kuno mese nditaure nemi hapana uyoyo atora murume ari kuti izvo ndoenda kunodida mwedzi kuno ndei ndima kauya pano pamba pangu murume wako ndiye akandida
ina ndina mosha taurane murume wako kana kuenda kuna amai iwewe uye zveimba ndi yangu munogona kubva pano kana muchidabata nakukutsingai kusvika murume asitera kuti chifeafeya kumurukadzi wake kuti chamari hapana zvekuzvita maiguru neni tinodanana zvatingaite pana paibarika ndikabuda ndopinda ndo zviri kuitika izvo zvekuti aende haana mari Andiriya simuzambada tirove pakatsekateka andiriya iwe simuzambada tirove pakumbira andiriya simuzambada tirove pakatsekateka simuzambada pakatsekateka simuzambada pakatsekateka Tapio. Whoa, Almighty is binding for the bit and the pro. Afana to the Pekachana of Duraima. Jomanda Wakachuemba Kemenica. See, Petit Horror my 10 years you would have been walk out with walk out with see, Petit. What a mate 10 years. Accuracy. Rigiti. Vo. Muruma enda. Ninye kushaya rendi. Mati muning'ina nemurume wake. Yes. Pawakashewa rendi vakanokumbira mukoma pekugara. Ichokwadi. Zvukanzi uyai pano tinokupaika pekugara. Indemba yacho iripo. Imba yakakura sei? Aiwa imba hombe dzemudhorobha uchaidza. Dzemudhorobha. Vachibva vapiwa 1 room. Ndibva vapiwa 1 room. Hazvina kutora nguva yakareba sei vasati vatanga kufambidzana? 2 weeks. 2 weeks. Yes. Bandiki. Namaguru. Vakufambidzana. Murume akutoshedzera kutoudza mudzimai wake kuti hapana zvokuita. Kwete murume. Ivo sisi vachoite muning'ina ka. Itongodzikama. Take it easy. Ndawana nyaya iyi mukoma kepi ndobva ndaona kuti vana ava vanoda counseling, vanoda kugariswa pasi. Vakuti chinonzi ukama chii. Ndipei namba dzaamai venyu ndobva ndabata amai vevana ava. Mai nyakubereka. Amai chizvi kanzi pachokora. Ini ndakavaudza kuti uyai kuno tigare pasi. Saka kana vari kura ndiro zvandogona kuita. Asi zviri kuti mwana wangu mukuru ari kukanganisa. Ndopa vakagumira. Kutaura kuti wote mukoma kepika. Vakutokwanisa mwedzi. Vagere vese izvozvo. Uye ari kuti handiko kuenda kana basa ndichati. Ko uko kwakabva $120 iye yakazoitwa sei? Vakatobva kwakatobvisa zvinhu ka. Havana kutobhadhara kana kuti mwedzi kuti vabhadhare rendi chaikanakira hautangi kugara. Unotanga kubhadhara. Ya pakaipa. Sisi. Pakaipa. Sisi vane mhuri here. Sisi. Vane vana. Vane vana ngani? Vane vana vaviri. Ko muning'ina? Muning'ina hana mwana. Hana mwana nomurume wake. Hana mwana nomurume wake. Okay. Regeti mbonzwa kuti vateerere manyama vanoti kudini. Kanyemba nabhozvo icho chepaHopley uyo murume akakanganisa kurova shamwari yegirlfriend vakadzi vachizvinyanya fake love ine njodzi ndinonzi baba Deoma kwamutare kuHot Springs chakabatwa chemuti kwamutare kuti dzvi mati kudiniko neichi chegutu pana baba ndi baba nenyasha chiropa kwaseke hanzi mboreseka vese vanondiziva kushurugwi kwagwanza barika within 2 weeks. Chakanyanya icho chegutu yatora mukombe ndinonzi baba nenyasha chiropa kwaseke. Baba Isabel. Baba. Munini vagara vachifambidzana namai guru here kana kuti zvakatanga pavakaenda kunogara vese? Mukadzi mashoko anoti andambogara ndaziva izvozvo. Ini ndaisatoziva kuti murume wangu nasisi wangu vanombosangana. Asi ini semukadzi ndindakati kumurume wangu zvatiremera tashaiwa rendi. Ende inini ndindakaziva kuti anzva sisi wangu vane imba regai ndinokumbira. Ende ichokwadi kuti iye mukadzi ndiyakaenda kunokumbira sisi wake kuti sisi hazvina kumira musha mwedzi wapera tinobhadhara rent but mari rendi hatina. Sisi vakati chiuyai mugare panapa nemurume wako. Akanokumbira mwanasikana kuna sisi wake mukwasha kana kuti baba munini memurume vakangoteverawo kumba kwehama yemukadzi pa 2 weeks vanga kudanana namai guru. Mungazive kuti muning'ina akura sei? Yes. Ane makore mangani? 27. Bandiki? Baba mdiki vane 32. Amaguru? 42. Okay. Kanyemba nabhozvo muning'ina ngasire sisi murume handiti havana vana vese here. Sisi ava vakaipa hanzi vanourayiwa nasisi ndinonzi mai Samantha paHeathcliff. Moyo wako unogona kudaro.
kana machikutorera murume wako feya kuti shamwari ndozva ndakuda ndiye munhu akanandida ndo zviri mberi kuti iwo usarwadziwe ingoshinga ndo zviripo imba ndokupai kana munhu asi ari kwenyuko nhasi ari kwandiri kuno. Mukoma vakatadza chaizvo ko akadi kungoramba zvake kuvabatsira pane kutorera kamunin'ina murume wake ndinonzi mbuya varuru kuchiweshe kwa Rwanga. Munoti kudini? Aifana kuramba ake. Haifana kuramba? Ufamba ake achinzi akaregera hama dzake dzichinaiwa nemvura. Zviri nani pakuzotorera munhu murume? Baba Isabel, inini handisi kuchenesa bamdiki na Maiguru. Kureva kuti chinhu chakagara chaitomhanywa ichi. Ndinofunga kuti vaitodanana. Ende pamwe apana kushayikwa marere ende aitori nyaya yekunze aende kunokumbira. Yes. Obva angopinda senge ndiwo anotsvaga. Murume akangoita kunge zvinhu zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo. Vakatrepwa offsides. Ameno kuti vateereri manyama vanoti kudini tisati katatora nhare dzenyu regai kati baba tafiwa hanzi nababa tafiwa. Chepa chegutu yanga iri delayed match ibhora rakatambwa kare Maiguru nabamunini vagara vachidanana avo ndinonzi baba tapiwa ndiri kuStonebridge kudhemu ipapo ndinowirirana nemi 2 weeks wotanga kufambidzana wotaura mashoko avari kutaura ayo kuna zvinhu zvakadaro bamunini naMaiguru vanofanira kunge vagara vachifambidzana zvokutotika yanga itorika plani yavo yokushayiwa karenti bamunini avo obva vati zvinhu hazvina kumira zvakanaka obva udza mudzimai obva enda kakunokumbira kuna mukoma kuti zvinhu zvakapresa hatina pekugara mari iri kuramba kubatana obva wanzi huyai mozogara panapa yanga itori delayed match sekutaura kuri kuita baba tapiwa vari paStonebridge padhemu pari seiko nhasi ipapo paStonebridge padhemu baba Isabel hanza baba tapiwa icho chekuchegutu yanga iri delayed match regai katinzwe payakapiswa ndeani ndinonzi ambuya Alani ndiri kunoko kuchisipiti nyumba irashokewa nyumba iratendewa yakuhopli ndiyayani vakapisirwa imba vakakonzeresa maroja kureva kuti imba ine muridzi vaitoroja vanhu amai pakaipa baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe rikadi kuzivisei kuti mangwana nichange ndiri nyaya yakaitika kumagunje mukoma KB yemukadzi mazuva apera akabereka kana kuti anga ane pamuviri pa6 months akazobara chinhu chisati chakuzikana muri yeZimbabwe mangwana mukaenda pa WhatsApp channel yedu muchange muchichiona chinenge gudo chinobuda chine zino 1 achinyatsonzwisika bari chakatobarwa nemudzimai nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe yakatomirira kuenda kwa mambo kune mwe mudzimwe nzvimbo dzekuti kana kwa mambo ukabereka ndi mombe yako ikabereka vana vakawanda kandi akabereka chinhu chisinganzwisike unotoenda kosuma kwa mambo kuti ndozvakaitika kwangu asi mukadzi ipa akachibara chinhu anga atobva kuchipatara akatoudzwa kuti aiwa mwana wako mudumbu ari bo akagara zvakanaka achidzokera kumba asi paakaenda kuchipatara idumbu ranga radzikira zvaranga riri ndo paakabara chinhu zvezviriko ndichakupai zvakare yekuGlenville 2 budiriro 2 yemukadzi akazofa achigara kumba kwaanga achinzizo ndoko wakapiwa manjuzu sakagara kunoko amai vemanjuzu ndo vanga kuti ndo amai vangu amai vakasingagare naye ndoko aipepewa kusvika afa zvakazoitika muri yeZimbabwe parufoni vakapfapfaidzana makamhanywa amai iriko zvakare mangwana muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata regani kuti mamukaseko maitafadzwa chinyama pabinga aiwa vakabata chimuti kwanzi vakunzi maibhosho vakabata chimuti aiwa regani taura ndichitizvo vanoda kundibata munotizvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndiyo namba yacho tapota musabiba sa agogo every day is a Friday po rikiti